ndatindibvunze shamba yangu ndochiri kuzwa ndaandikazobhuya ndafa mukati yehangozi nditorowo 25 gadzi zvamunondona ndakadai asi kuonda kudai kushungurudzwa nekushaya mhinduro yemubvunzo mumwe chete kumadzimai hanzi nai murandakadzi rako chairo nderipo ini e kune riya rinodiwa nemunhu wese rine musana wakasimba rine mbango dzinenge njanji riya rinobata basa sebasa kunyange dai chikure sei rinokakata rigoboda rigosiya chati tuki ndoriya rinozivikanwa nekudzosa umhandara chimbi chimbi poitawo anakudza mudongo ana mucheka dzafa vaya vakangodhebhedhawo kunyange dai kukanzi kune bhero ndova munopiwa maharaka asi tingazorasa here hazi mai kuri warambwe kwakusakara kwedu vaserisakambodyiwa nyama zvisinei hazvo tinopota tichingoshandisana pano nepapo ndobvunza zvakare ndoti nai murandakadzi rako chairo nderipi zvimwe ndimi vaya vakajaira vana tindo tikomana tosinganyana ndotiya tuya tunozivikanwa kane kubata basa ha itwotwo tinomisikidza nekusimudzira magamba akarara kare kare kana chembere chaidzo dzinokanganwa utana dzomisidzana nembano asi ana mwamuna paanozvidai amisawo vanenge ee gwego haroi asi mukati muna masvosve zvisinei chikuru nechekuti ana mwamuna wauya andizve toenda mberi atikanganwi hambura makaka chimedza matoho ndoreva icho chichitema tema chiya chinobata basa kupfuura zvose chinonyadzisa hacho kunge uye nacho pamhene asi here muchihwande imomo mukana chati kubata basa unozongona vakadzi vaakubwinya bwinya panzapo vaakumisa misa moziva kuti haiwa chitema tema chiya chabata basa zvokwadi bodo ihondo kani yatiinayo madzimai kuti uzoone rinoyatsawo kuti iri ndo rangu chairo chairo unenge wazwa nekumboedza waedza futi uedza waedza asi kana wari wana wombobatisisa zvisinei hazvo nguva nenguva rinoshota rinodhamba rinosvava kana kungokubhohwa zvako pakadai unopinda futi basa rekutsvaga rimwe izvi tinozviita hedu muchihwande mozongoona taakupwinya taakushaina taakuratidzika paruzhinji asika nhasi ndatindimbobvunzewa ndizvitaure pajekerere nhai murandakadzi rako bhodhi rinokuitira nderipi.